Okay, just a quick update. Ndamboenda tikutsanangurira nyaya yaitika pano pa St Mary's Bridge tichipinda muchitungwiza before just about 200 meters before St Mary's police station. So far, the crane that are chikumbira rauya. We want to thank those who are either hit to their core, kuti vashike pa ground, vakwanise kurescue. And as you can see, chakushowa just now, truck ramutswa rakatsikira kombi, and also vanhu vakwanisa kubuditswa, asi tine urombo kuti vanhu vazhinji vabuda ipapo vakaparara. So far, tirikuona pasi apa pane vanhu vakarara pasi apa, but so far pafa vanhu vanokwana 70 confirmed dead on the spot by the doctors and the police. Vari panapa as we speak. Tine vana 2 vadiki, umwe angafungidzwa angangoita makore ari 3 years, umwe wacho anofungidzwa akangosvika pamakore 7 years. Vana vari pakati pedu, pakati pevanhu vari kutsaona iyo pabuda vakadzi vaviri, umwe chete ndiye aenda kuchipatara, umwe chete wacho aenda zvakare kuchipatara, asi achiratidzwa kuti anga akakwara zvakanyanyisa, mafractures akati wandei. Tiri panapa toda kukuudza vachikaira vanofamba mumugwagwa kuti vanofanirwa kuti ndinoye kuchitungwiza nhasi mufambe muchiexercise caution, nekuti tsaona iri panapa yakabloka road, ndikuona kumashure kwese kwakablokwa. Asi toda kutiwo kune vazhinji vanokwanisa kuenda pachitungwiza hospital to identify kana paine hama dzenyu dzangati dzitravel from kutown dzichienda kuNOP St Mary's pa St Mary's, kana mune hama dzenyu dzanga dzichienda ku St Mary's chibva kutown makuseni, munokwanisa kuuya pachitungwiza hospital kuti mukwanise kuidentify mabodies evanhu venyu kuti zvakamira sei. Iri behind me ndo truck racho rapiti uchibva kuside kuchitungwiza richienda kutown rakosa rokwaraita panapa. So zvamuri kuona this side rine pavement iri pakati apa, so there's another road there in this other side. So truck rooms akandibva side rakosa this pavement, parakosa pavement ranzi rarova vanhu vairi vakafira vakari paspot, vanhu vazvakari among the dead vakarara panapa. This is set. As I'm reporting to you, I'm so heartbroken as well, but kungoshingirira ndapana zvotike tikupai ma-updates. Pamwe vazikanwa hama dzavo dzauya pano, we cannot disclose their names before the police have released the details, so tinozokupai zvizere. Zvamurikuona kuti vazhinji vanhu vauya vagara muchitungwiza munomu varipo kuzora chiitiko chinosuisa zvakadai. I'm just going to show you this vehicle, kombi yacho yanga yakatsikirirwa inonzi Wakanda, yanga yakanyorwa Wakanda forever. Muchikairi zvisina contract. This is the vehicle. This is the vehicle. It's quite sad. Kombi, you can't even recognize it. But so far, vanhu 70 ndovabuditswa vakaradzikwa. Tine urombo nevafirwa, tine urombo nechitiko chiri pano kwagara kuchitungwiza. Truck ndo ramuri kuona iri panapa zvakare. You can't even recognize it as well. Takuona trailer but musoro wegonyeti apandisina zvamuri kungoona inonzi horse yacho nevanoziva kuti matrucks apandisina pakutara engine chete. Muchikairi wegonyeti apona aenda kuchipatara. Kutaura vachikuita tikuona vazhinji vauya varidzi vetruck vasviko. Truck iri rinonzi ranga richibva kuSouth Africa richienda kuMalawi, rakatakura machips richienda kuMalawi, saka ndo zvaitika panapa. Chakupai zvakare a quick update as soon. Stay tuned. Thank you.